panguva ino zvinokonzwa naWikino Chivhayo vozvifura mugumbo. Wikino Chivhayo sezviri kuzivikanwa nenyika yese kuti right now aiwa ari kuzororo, aiwa ari kumafura mhepo, aiwa kumhiri kwamakugwa. Pane epost yaanoita achitaura mashoko achiti aiwa that tende yamunoona yeTTM iri kuonekwa kunzi ine mamiliyoni nemamiliyoni anosvika 109 million anofanira kubhadharwa each and every year for 4 years. Panguva ine macritics paari kuya achicriticize achiti aiwa mari yese iyi munoiwana kupi and sei maselector this most expensive company kuti ikwanise kutora this contract. Saka pana mashoko ari kunokonzi panapa Wikino Chivhayo anouya achidismisa mashoko of which vakomana vana NACHAMISA vanga vatotaura pamahandles avo vachiti this is a draft document. Vanhu vanga vatova neassurance yekuti aiwa chinhu ichi chokwadi inobva subscribe like on the bell icon. Maererano achireplya Wikino Chivhayo anyora achiti musatamba nepfungwa dzedu. You are calling the document fake, but Information Permanent Secretary Nick Mangwana has already told us that it is a draft document which is for all intents and purposes a proposal. He further said Cabinet has the power to take such decision on the nation's behalf. To whom was the TTM Global Exports proposal made? On what occasion? Where were the terms set out therein taken from? Was your proposal not accepted? Are you not a director or member of TTM Global Exports? Are you not going to be supplying cancer treatment equipment? Have you not received any payments from Treasury? Does this company not use a Da Vinci suit as its registered address? Mashoko ari kuchifewa ari kutifadzai mairi achimakanda aiwa kuna Wikino Chivhayo achiti aiwa musatamba nepfungwa dzedu. Panapa vana NACHAMISA vakatouya vakatotudza kuti aiwa this is a draft document which means aiwa muri kutowirirana nazvo zvinhu maprovisions akanyongwa in this proposal. Imbonzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pethis clash iri kuitika panguva ino. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe like, turn on the bell icon.